Kanoi mabuja tauya dzanyasi zuwa rogumisira mwedzi uno waGunyana. Tikutandano kunyepa yekuti kuhwange nyasi kuri kunhadziwawo magetsi gwenya rawo rakabatidziwa. Ipapa kuri kubuda mamiliyoni emawati anoita 245 asi zviri kundoramba zvichihwadza nokutoti vanhu vazhinji vachiribe magetsi kureketa kuno. Wari kutoringira kuti peno mumazuva 3 anoteera wangakonewo kubenutsa rimwe gwenya rawo remagetsi asi zviri kuramba zvichihwadza. Ipapa nozuro uno munyori mubazi rozvo magetsiro agotoreketa kutoti tichambogara mazuva akati kuti magetsi achindoita zvekuendazve pakaita kunyangariwa chaipo. Bato roCCC ragobudisa kuti Felix Biri uya watako kunyepa yekuti akapambiwa nevanhu veZANU-PF kwaya akakubiwa zvisingaite bva aenda kotsvetsiwa kumapurisa okuCentral kuHarare. Ipapa paribe agoziva kuti mhosva yachenjei kana kuti asungihwei sei ari mujeremo asi zviri kutohwadza. Wagototi magweta ada kuti aendesiwe kuchipatara asi heno kuti zvichabvumiwa chere nokuti kana mhosva yaari kupomerwayo yati yaburitsiwa ba. Ticharamba takaringa, ndizvo zvinhu zviri kunetsa izvozvi wakomana. Bato roCCC ragotoreketa kutoti rikuringira kuti bazi ropasi rese ronyika roUnited Nations pabodzipo nedzimwe nyika pabodzipo kana naiwo naAU naSADC wagopindire mukusungiwa kwaJobhosikara naiye Godfrey Store noabiyawo wokuNyatsime. Izvi kureketa kuno zvavari kureketa kuti wakamirira mhinduro kubva kune iwo wakanyepawo kuti zviri kumbotekera sei. Ticharamba takaringa kuti inouya cherero. Nyasi bato romutwakazi Republic Party rahwadziwa kuti mubiyawo akapuwa makore 4 ogara mujere nokuti akaita zvokuratidzira. Zvinondokunyepai pachena kuti idi mitemo inoseenzesiwa kutonga vanhu yakaita kusiyana siyana. Ipapapa izvo zvibodzizvo ndo zvimwe zvagoita kuti anatsitsi dangarembwa watongerwe kupuwa mwedzi 6 iribe kana chinhu. Ipapapa uyu abva apuwa iri 8 makore chaiwo wotoona kutoti pachiribe zvemutemo bapa asi kwakutoita kupfidzisa idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Nyasi wamunangarwa wangu ari kuChinhoyi kwanga ari kupa vanhu vanoita zviuru 2.7 tsamba dzokuti wakapedza kufunzira zvikoro zvepamusoro. Toramba tichiwatenda wakafunzirawa iwo wamunangarwa wagoreketa kuti vanhu vawese vanofanira kuti waite tusvinu kusenza nosimba kuita kudambuka mabhachi chaiko nokusenza kuti nyika kwaiite zviri nani. Warawadzi dai dzaita kozorora idi nokutoti ndiwo wari kukonzeresa kuti zvinhu zvireke kugoita zviri nani pokare. Heno mabiya angu, tiri kufara kuti vanhu vazhinji izvezvi vari kuda zvokunyoresa kuti wavhote. Izvezvi mahofisi ose ZEC ari mumagutamu akaita kunyangariwa, vanhu vakaita kuzara idi wari kuda kunyoresa kuvhota. Iwo ZEC wacho vanobva watoita kunge wasiri kudaba kunge wakaita kugariwa kuti wareke kugozviita zvokunyoresa vanhu kuvhotazvo unotozvisaya kuti kohoko. Ticharamba takaringa kuti zvichasvika rini zvakadandi. Nyasi ndipo paperera chirongwa chiya vanhu vanonyoresa mapepa okuzvahwa pabodzipo nezvitupa kunyoresa. Tiri kuramba tichitenda kuti daiwo ZEC wagoitawo tusvinu wateedzerawo izvo zvakaitiwa zvimwe. Kunyoresa vanhu kuti wavhote kunofanira kutoramba kuchindoitiwa nekugara kuchiitiwa kuti zviite zvakanaka. Iyemi vanhu kuramba muchitsvaka kuti mazita enyu achiripo chere kugwaro rewavhotiro nekuti munogona kundoringa muchizoona zvachinjiwa mukaita kugwa nayo chaiko panguva yekuvhota iyi. Makambani anoita zvomafoni ari kuhwadziwa kureketa kuno nonyaya yekuitiwa yekutengesewa mari yokunze kwenyika pamusika wehurumende uya. Izvezvi wari kutohwadziwa kuti kwai maridzo dzinobuda nguva iripo dzinozoburika zvinhu zvatopera pabodzipo nokuti zvinhu zvanyangara. Rekai tigoona kuti zvichaita sei. Ipapa zviri kutohwadza pokare kambani yoteresere kwai yandosara ino
zvikamu zvitatu basi zvavanhu vese vane mafoni kubva muzana ndokuparara kubhuroka chaiko. Ipapa apa unotoona kuti pachiri pechisvinu ipapa apa kwai mafoni anofoniwa pa iyo masaisai awo anosvika chikamu chibodzi kubva muzana wotoona kuti pakaita kunyangariwa. Kufunga kuti ndiyo mango yakatanda kunetsa mazuva apinda maserofoni wotoona kuti idi hurumende yedu ndokuita bhokobhoko kupwanya chaiko chaiko zvakaita kuoma chaizvo. Paino makurukota wehurumende vanhu vari kuda kutengesa koroni yavo vanofanira kubhadharwa madhora $620 patani ribodzi. Kwai vanenge vaine koroni yakanyanya kunakisa vanogobhadharwa madhora $672 patani ribodzi. Asi kwai pamaridzi $200 ndo ichauya iri mari yekuAmerica, imwe yese youya iri RTGS yawoyo. Izvozvi ndo zvinodzinga vanhu kuti vareke kugoenda kotengesa izvozvi. Rekai tigoona kuti zvichasvika papi. Chiringa mutambo nyasi yajiwa noTenax nokabodzi kwaNyau. Mangwana Rhinos ichatamba noHarare City kuvhengere. Ngezi Platinum igotamba noZPC Kariba kuBaobab. Herentals igotamba noCranbourne Bullets kumugomba National Sports. Bulawayo City ichalingana noChicken Inn kuBaba Fields. Wawa yogolingana noBulawayo Chiefs kuAscot. Musosondo Highlanders Boso inenge yakaita kulingana noFC Platinum kuBaba Fields. Manika Diamonds inenge ichiwapurirana bhora noDynamos Dimbare kusakubva. Makepekepe ndo wachapfika zvosondo rino wanenge wachiita kulingana nokuwapurirana noTriangle. Tichagokunyepai zvinenge zviri kuburika ikweyo. Tiringedzo pasirese. Pravin Gordhan agoburitsa rimwe boka riri dare revanhu vari kuti wagere hunde wagotonge kukambani yoEscom rino vanhu 12 chaiwo. Izvi tiri kutoziva hedu tiri kundoita kuti wapanane mari, asi chaizvo chazvinoita kuti zvinhu zvichinje paribe tinozviziva, takabvira kare tichindozviona zvakadando. Kwai Trevor Noah kureka zvokuita ndiye munhu anenge aripo paDaily Show kuAmerica. Kwai kubvapo atoita makore 4 chaiwo achisenza ikweyo. Hachemubi yedu heno kuti mari iyo achaita sei ticharamba tichiringa kuona kwazvinenge zviri kuenda. Kwai Russia yagoreketa iyo kuti yakutotora nzvimbo dziya dzatagokunyepai kuti yagoti inzvimbo dzine vanhu vari kuda kupinda kuRussia asi dziri dzoUkraine. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione ana America wagoti izvozvi zvisvinuba makwai avari kureketa. Tichaona kuti pane here chere zvavachagona kuita kana kuti inondopfa yakarodha kudando. KuBurkina Faso kunenge kune kumwe kutohwa masimba masoja kuri kuitika kureketa kuno. Ipapa zviri kutohwadza kutoti paribe kana munhu agoziva kuti chii chaizvo chiri kuitika. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvipera sei tigokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo. Mitambo yobhora yabenhuka. Wazhinji ndofunga tanga taimirira taneta nokumirira kureketa kuno. Rekai mugoona henyu tichikunyepai zvinenge zviri kuitika kumitambo inenge ichitambiwa kunyika dziri mhiriyo. Tinenge tichindokunyepai. Nyasi mukahatikidzwa kwai vanhu vari Britain vakuchitanda kuboya mangwenjere anosuhwa iye Charles Yu. Heno mabi angu kuti munozvionawo sei, asi kwai izvezvi zvese zvinosuhwa waRuzabete zvakutobisiwa kubvira kutsamba kusvikira kumari, zvese zvakuita zvichibisiwa zvokuti panopera kana makore 2 kunenge kuchiribe kana ibodzi. Saka kana utori nepondo ibodzi inosuhwa Elizabeth wotoichengeta makuno kuno yano inokona yakutokuboyera mari svinu. Idi zvakanaka zvakadando. Tiri ipapo mabuja, rekai tidifame kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.